shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewebezindo namabasa musatibanane watokotadziranuka tadzidza zoreka kwenezinda namabasa musatibanane watokotadziranuka. kukushingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakuti akutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulaika muchiramba muchikomenda zvakare tiri kuona kuti muri kudakadzwa muri kufara nechirongwa chitsva chatakupai turning point from prison to progress icho chatinokupai kuti patinenge chitandara nehama neshamwari dzikurarama dziri mukati meprison nasuno tauya pajeri remutare prison patati aiwa regai timboshanyira hama dzedu dziri kurarama dziri mukati timbonzwisisa kuti chii chinenge chakaitika kuti hama neshamwari dzizosvike pakupara kwemhosva asi vakuru kana kuti vanambuya nanasekuru vanogara navo vanogara vachitaura kuti yakatambika jeri rinopera regai tipinde mukati tinzwisise kuti ndezvipi zvezvimwe zvavari kudzidza vari pano pamutare remand prison. Pandanga ndichitaura nevamwe ndanga ndichingoona muchiruka-ruka ende pandasvika muchiri kutotanga ndikuona pesi yacho inenge yakati kurei pazuva tingati munoruka zvidhori 5 here 6 here munoruka zvidhori zvingani pazuva? Pazuva ndinogona kuruka seti haikwanisi kupera pazuva asi kuti ndinogona kupedza kana musoro 5 kana kuti makumbo 10 pazuva ndo zvandinokwanisa kuita. Seti unogona kupedza kana 3 days kana uine enough time yekuti unokwanisa kuruka nguva yakareba unokwanisa kupedza seti asi kana time iri zvairi zvokuti tinenge chimbopota tichiita mamwe mabasa unogona kupedza kana kuti 3-4 days uchiruke seti ndokuti ipere. Mukati munozoisa mastaff here chii ndiri kungonzwa chakati ngingingi ishinda here mukati tinoisa mastaffing istaffing tapedza uruka ka tostaffa chidhori chedu then tozozvisona kana tazvistaffa maitira chinozviita. Asi pari sei zvapo pano pamutare remand? Pamutare remand pari right apo ndiri kuona kutsvugirira kuti aiwa zvinhu zvese zviri kutsobida zviri nani. Imi makapindawo rini mama? Ndakapinda 2022 tamuna 2025 mhosva yakazita kuti muzopinde pano tizogara pano nhasi yakanga iri mhosva yei? Mhosva yandakasungirwa inini mhosva yehuman trafficking asi maitikira azvakaita inini hanzvadzi yangu ari kuSouth Africa saka hanzvadzi yangu ati tete nditsvagirewo musikana kuZimbabwe anga achidorora vandamutsvagira musikana uyu saka pakutsvaga kwandakaita musikana uyu handauziva kuti ane makore mashoma makore ake asati aita anga ane 16 years saka panguva iyoyo ndamutsvagira akati utangodanana nehanzvadzi yangu ari kuSouth Africa ikoko achingoita zvotaura pafoni mavideo calls kutumirana maphotos ndo zvaita saka hanzvadzi yangu yaya akazoitawo karikiriki kekudotora musikana achibva aronga kuti iwo chiuya kupi kuSouth Africa musikana akabva atoti hapo saka ndodini ndouya ini ndobva ndatomubvunza kuti iwo uri comfortable here kuenda kuSouth Africa kanoti iye otanga uye kunoko akati ani tinoenda kano it's okay mirai tichitaure kuti adini iye asende mari vandisendere mari hanzvadzi yangu asenda mari iyaya then ndakabva musikana akabva azouya kumba nesister yake pataronga kuti adini aendi then paanga akuenda manje amuroad isusu tichingobva kunomuperekedza kubhazi ndakabva ndatofonerwa nasekuru acho
chiti mimi maenda nemwana wedu, mwana ane pasi adini aoneka, saka mimi tidzoserewo mwana. Kati mwana angatokwira basi hanzi ari kuenda kupinda South Africa, sasa mwana ngaadzoke. Kati no, it's okay, ndazvinzwa. Kati mukanonoka tinokusungisai. Ndati mirai ndidini ndifonere ndifonere driver webhazi. Saka driver ndakamufonera, bhazi raakupi svikati paDevry Range. Kati adzoserai dzorerai mwana kozi zvinhu zvinoshamira mushe kuno. Iye achakatomboramba kati handidzike. Handisi kudzika, nini ndiri ndoziva kwandiri kuenda. Ndobva ndati zvinhu hazvisina kuchamira mushe. Saka foni yakabva yakata. Foni yakata, vana sekuru chabva vandifonera futi. Wakati madini ndikafonera driver. Wati tapa Devry Range. Saka ndamuti imimi torai mari yepatravel, mumudzosere mari adzoke. Maybe ndo zvavachaita, zvikasanga watokurumidze. Saka wakanga wagara wari nevanhu watomuchiki, wabva watofonera CID vaimirira bhazi. Apa bhazi ranga sati ratombomirawo, bhazi rakazobatirwa panyika. Ndopakazonzi mwana ngaburuke adzoke. But mwana akangodzoka hake same day iyoyo. Mwana ndopakadzoka, ndo mhosva yangu yandakasungirwa ino. Saka ipapo adzoka mwana zvakazofamba sei kuti izosvika pakuti matakurwa nemapurisa matenda kuti zvakafamba sei? Ipapo ndisati ndasvika kumba, nokuti pandakabvako ndakange ndatoudzwa wana sisi wangu wanokumba kwedu kuti ndo zvandazoita, musikana uyu azoenda sevanhu vamwe vemumhuri mune muchingosheyana. Kati musikana uyu azoenda. Vakati alright, iwe chiuya nekunoku noti nhasi Friday ndo pandotanga off yangu, ndozotanga basa manje. Saka ndobva ndaenda newe kumba kwako ndozoya Sunday manheru. Ati it's okay. Pandotonoburukira basi kombi kwana sisi wangu. Sisi wake waya wakabva watoburukawo kombi wabva watoendomba kwawo. Saka indakazofonera nedangamvura police station vachiti Mother Masungwa uyai kupolisi. Ndatoenda kupolisi kuenda pedyo nasisi wangu. Ndatosvika paya zvikanzi Masungwa mama tora mwana wemunhu. Apa mwana wacho yaenda age. Ndakadozamawo kutaura kuti nini ndasikazvizivi, plus ndasikazii kuti zvinhu zvandiri kuita ichi imhosva. Zvikanzi matopari mhosva Masungwa. Kati it's okay, ndatosungwa paya. Ndakambosunga 2021 ndo patakaitika nyaya. Ndambobudiswa nebail vawazonditsvaga vandazotongwa. Asi pandakazotongwa musikana yakazenga kungondichinjirawo semunhu anenge ane wabereki wake. Wanga kutaura zvinhu zvakasiyana siyana. Kati saka imimi tiri kutokutongai. Kata zvinenge zvauya ndongogamuchira kozi zvinenge zvatoitika. Zvikanzi makore tiri kukutongai 10 years. Kati no, it's okay, but ndakarwadziwa. Zvakandibata ndikati hazvinei, Mwari ndiye anoziva hake. Saka ipapo ndakabva ndatongwa ndobva ndauya kunoko. Zvikanzi mautendo remand. Musi wakatange trial yangu ndo musi wandakauya kuremand kunoko. Ndakazotongwa papera 1 week. Zvikanzi 10 years. Kati no, it's okay, ndongozvigamuchira. Mwari maybe ndo zvanenge akaronga muupenyu wangu kuti zvandichasangana nazvo. Ndokuuya kwandakaita panapa paremand. Kusvika izvezvi ndiri pano, ndakazobvisirwa wangu ndikasara ne6 years 8 months. Zvokuti dai musikana akagona kunyatsopa umbo wakanaka, zvingadai nhasi tiri kutotaura zve. Kweya akanga akuzoti chiiwo ipapo? Yakazoti ini ndainyengetedzwa zvakasiyana siyana zvanga ungotaura zvokuti munhu unenge wako wabereki wake mumwe wachiti wahwinhiwo nyaya wane zvaunenge wachidino wachimudza. But pekutanga pandakasunga chaipi chapana unge akambondiroverera, asi pandakazotongwa ndopakazenga zvazvisina kuchambomira mushe. Okay. Mambobuditswa nebail. Vanhu vanenge vakutoziva kuti mai vakatomboenda kupi kujeri. Community yakanokugamuchirai sei paperiod iyoyo yamakanodzokera kumba? Inini hangu necommunity ndandisina problem. Pandakadzokera vamwe vaitondifarira, vamwe vachitondiudzawo kuti wana nhingi waiti zvakati, but ndandisina hangu basa nazvo because nini handisaifamba mudzimba dzevanhu. But pane vamwe munongoziva kuti semunhu uchinge wasangana netsaona kuna vanouya vachitaura zvavanotaura. Asi ini ndandisina hangu dambudziko nazvo. Zvekuti zvimwe zvacho zvikana zvaitaurika ndaisazvinzwa kozi ndaingonge ndiri pamba pangu. Zvaka kuti kunobva kwabuda mashoko kunzi mbavha yadzoka, vamwe vanhu vati mondi yadzoka, mbavha yadzoka. Vanhu vanotaura zvakaita zvakasiyana siyana. Imi panguva iyoyo hapana here vanhu vaitomboya kwamuri vachiti muri mupenyu here, vachikubatai kuti vanyatsonzwa kuti hapana shuwa pari kurwadza, because vamwe vanhu vati unenge waitwa kafira mberi, zviriko here izvozvo?
zviri kwandingazvirambi but ini handausangana nazvo. Handina hangu kusangana nazvo. Asi zvekuti vanhu vanotaura mashoko vanotaura nepakasiyana-siyana. Ndakazviona nekuti kune vanonga vachitouya kumaraini momo vachitokutaura kuti hama dzacho dziri kuti zvakati, hama dzacho dziri kuti zvakati, but ini handinobatikana nazvo nokuti zvinhu zvinenge zvakatodini zvakatoitika, ndakangozvigamuchira sezvazviri. Mazuva ekutanga zvina kukuremera here? Tozoti pamunosvika paendo pamunobva matanga kuudzwa kuti pano toita zvakadai, tine maprojects atinoita, tine zvinhu zvakadai zvekuti zvinogona kuzokubatsira wabuda kunze. Mazuva ekutanga zvina kukuremera here semunhu anenge akaremerwa nemutongo? Mazuva ekutanga ndidunyepa ndandakaremerwa. Zvototi munhu akazama kana kundikansela ndaitoona senge ameno zvandaifila so ndaingoona kunge zvisina musoro, ndiyati asi munhu haasi kunyatsoziva kuti ndiri kufila semoyo mangu ndiri munhu akasiyewana. Ndakatosunga ndine mwana ane gore ne1, ane gore ne2, ndichangobva murumura ndine 2 weeks ndamurumura. Ndibva ndasunga ndichiuya naye panapa. Handaudzwa kuti mwana chikafu panapa hatiwani chikafu chewana chakanyatsokwana zvichienderana nekuti mwana wayo achangobva odini kurumurwa, saka mwana anga aendomba. Mwana wangu akaendomba, ndakasara ndichirwadziwa ndikambodzikira mwiri. Ndichifunga kuti saka wana wangu wachaenda sei kuchikoro. Zvicharamba zviri zvazvanga zviri here? Murume wangu acharamba ari pandiri here kana kuti achangosiya wanawo? Tingozoti kana mukadzi kana usangana netsaona pamwe murume anogona kutokusiya kana usiya newana wacho zvese. Ndafunga kuti wana wangu achatambudzika zvokuti wachatadza kana unyora. Apa ndandava nemwana anga kudozonyora form 4. Zvakambondivhiringidza ndiri unyepa. Kana kuti munhu akauya necounseling yake ndaitoona senge zvisina basa. Counseling iyoyo ndaisatomboigamuchira, ndaitoona kunge zvisina musoro kuti chakambotanga chii kuti inini ndizonge ndiri panapa. Asi ndakazongoti nekugara ndichingozozvigamuchira kusvika nhasi. Hanzvadzi iri here uzokuona iyi kuSouth Africa? Hanzvadzi yangu paakauya wanhu wekumba ndiwakamurambidza kuti asauye kuno. Asi iye anga atodotouya. Asi haana kuzokwanisa kudini kuuya. Asi kuuya kunditumirawo chikafu anonditumira, even wana unoamba atumirawo hende kana zvakamudini kana zvakamurerukira. Asi family inotoya, murume wenyu wacho anotoya zvake? Murume wangu anoya chindona. Even wana wangu unoya newana wangu ndichiwaona. Pamafamily week? Pamafamily week, even pasiri pamafamily week anotoya chitondona. Zvinokurerukira sei saamai nendangariro dzese dzamamunadzo kuti zvichida murume kutozoenda vana anogona kuzosiya, notozoti varume mukadzi akangobva pamba vanotosara vakutsvaga mudzimai wekuti auya achengete mhuri. Zvakakurerukira sei muchimuona murume wangu zvatoya nemhuri yangu vese vatori pamwe chete? Ini ndakazoona zviri zvinhu zvakandirerukira pane kuzviomesa kwandakaita ndichatangosungwa. Ndakazviomesa zvokuti pamwe ndaitofunga kuti pamwe wana wantombofi ndakadini ndakazowaona futi mumaziso mangu. Asi ndiri wana wangu ndopota ndichiwaona pavanenge vakasunungukawo kana kuti vaine mariwo vanouya kana maweekends ndichiwaona. Kana ndikasawaonawo mukati muno one ndiye ane chitupa, vamwe vacho 4 hawana. Saka vamwe vacho vanosara panze pegedhi ndotovaonera panze pegedhi. Kadiki kaya kakaendaomba kaenda kanga kasasandizive kakatengeka kutombondiramba kakazondivhuma. Izvezvi ndopekakundivhuma. Kakutoziva kuti aiwa handimama? Kakutoziva kuti kuna mama wangu unongoti mama wangu anogara kutown. Anogara kutown? Saka imba ndiri kutown mwanangu? Ungati kudini pamwana asati aziye chinhu. Izvi zvikaku10 4 years ndangoti ndiri kutaura mama wako ndichauya. Takatarisa mama kwamakaparira mhosva vanomboya here zvichida vanogona kuzodzokera ndangariro tozoti nemakakumbirana ruregero makotsi vanozombouya here kana kuti vakamboya here kuzokuona izvinga pamafamily week kuzongokuona iwo kuti muri kuita sei? Vandakaparirana nawo mhosva ava havasati vamboya ndidonyepa. Havasati kana kutombowaona handisati. Taitogara musame line but murume wangu akazoti inini zviri kuri ndiremera kuti ndirambe ndichidini ndichigara hangu ikoko. Akazobva atama kubva kudanga mvura ikoko. Hachagari ikoko asi kuonana nawo handisati ndamboonana nawo. Asi shure yenyu inoda here kuti pamunobuda pai vana sekuru nana gogo vanokuchengetai panombokubatsiraiwo moenda kunovaona before matanga kusangana? Tozoti nyange mukatama muchangosangana chete rimwe zuva munovaona mumbokumbirana ruregerero moona kuti vanotiwo kudini? Inini nditori willing kuenda kunovakumbira ruregerero kozi zvinhu izvi ndakatozviita ndisingazivi kuti ndiri kutopara mhosva.
pakutotanga ndakati wakumbire regerero ndiregerereyo kozi zvinhu zvandakaita izvi hanaumboziva kuti imhosva ende hanaumboziva kuti vanhu havachakurumidza urorana sekutaurirana kwandandakaita nehanzvadzi yangu ndaichiti iyo achazotanga auye kunoko handiti ozoonekerawo zvichidini zvifamba kuzosvika wazodini wazororani sekuti vanhu vanenge vamurudoka vanenge vane marongero avo wega akasiyana neandaidinini andaifungidzira saka kukwakumbira kwandakaita ruregerero havana kuzvigamuchira kuti ndiri kutorewesa nemwoyo wese kuti ndiri kukumbirawo ruregerero handizozivi hangu even ndabuda kwacho kuti ndozowakumbira ruregerero vanozozvigamuchira here but ini ndinongoda kuti wandiregerere saka mabuda ndanzwa muchataura nezvekuruka zvidhori pane zvimwe here zvamunoda kuzonoita zvakare kunze zvamuri kudzidza muno mucheri isusu takadzidza nezvefalcram zvekupfuya nguruwe nezvekupfuya huku ende kupfuya nguruwe kwacho takatoudzwa kuti chikafu chamunofidha nacho nguruwe ka unogona kutofidha nacho huku unogona kutofidha nacho fish chikafu chaunofidha nacho iyoyo handiti nguruwe ikaita ndowe iyai ndowe nguruwe iyai tinogona kuisa mupiti taisa mupiti inogona kuora ikaora tinotore honye dziya dzinofidha fish uyu manyowa anozosara acho ayaya ndo atinofidha nawo huku saka ndakadzidza zvakawanda zvefalcram zvekupfuya huku fuya huku dzemazai kuti mazai tinoita sei kuti tinge tine huku dzemazai takadzidza zvakawanda tikadzidza nezvemabhizinesi kuti tinobhajeta sei mari kuti utange bhizinesi unobhajeta sei mari ende kana waanayo mari inoshandiswa sei inopfachurwa here kana kuti unoita sei kuti usimuke ndozvatakadzidza saka iko zvinoma kuti uzoti mukatengesa zvidhori zvenyu mari haipfachurwe ndakutoziva kuti unofanira kunge uine bhajeti pamari ende profit haingodyiwi kuti nhasi ndatotengesa ndakutodye profit yacho inokuberekera inofanira kuramba ichingobereka kuti bhizinesi ridini rikure hanzi kujerika vanhu vanorohwa vasingaiti kana ukaitawo musikanzwawo isingadiwiwo pajeri nekuti hakuna musha usina mutemo ukaitawo musikanzwa isingadiwi pajeri ndopaunosanganawo nekurohwa asi hakurohwi munhu handikade kunyepa inini kubva zvandakapinda 2022 namuna kuzviona okay saka ndiri rupi rubatsiro rwamuri kuda mazobuda mujeri ndanzwa zvese zvemaprojects amuri kuita chikumbiro chenyu imimi kuZPCS takatarisana nekuti mazobuda pamuchabuda ipapo makore apera makuenda kunogara mucommunity mabasa amuda kunotanga imimi maprojects ese amakadzidza ndezvipi zvamunofungidzira kuti izvi ndikawana izvi neizvi neizvi zvinhu zvangu zvinogona kundiitira zvakanaka inini chikumbiro changu kuZPCS ndikawanawo capital pekutangira kuti ndotangawo bhizinesi randinofunga kuita ndogona kutanga huku dzemazai kana iwo mabroiler kana izvo zvidhori kana flea market chaiyo ugona kutanga nefree market saka ndikawanawo pekutangira capital nepekuitira pacho kana kuti kuri kuti ndafunga kuti zvefree market ndikawanawo pekuti ndinoisa table yekuti ndikwanisa kutanga asi zvidhori ndinenge chingokontinya hangu nekuita nekuti hazvinditadzisi kuita zvidhori kana ndine free market ndogona kungoruka ndiri pafree market pangu ipopapo kana kuti ndiri nehuku dzangu ndogona kungopfuya huku dzangu idzodzo ndichitodini futi ndichitoruka futi zvidhori cause hakuendwi every day kuzvidhori kune mazuva kunoendwa kunosubmita kuruka unorukira uri kupi uri kumba kwako tinotenda saka mashoko enyu kupedzisira kuna nagogo nanasekuru vari kuchengetai muno mudai kuchekudii ini ndorongoatenda hangu nekuti comforta nekuti kanzela nekuti ndofunga ini ndikadai ndakatofa neBP asi vanoti kanzela kune werehab vari panapa ndongoatenda vanoti kanzela pamwe pacho unenge wakatosurukirwa pfungwa dzinenge dzitori kure nekuti semubereki zvakaongoma kuti vana vararame vari wega pasina mubereki saka pfungwa idzodzo dzinombowanda kwatiri asi tinongoatenda nekuti vanotidzoreredza kuti zvinopera hakuna jeri risingaperi zvinhu zvese zvinopera vamwe vanototaura kuti jeri rino rakasowa kwa1910 but ndiani wamuchiri kuona ari panapa akasungwa 1910 zvichiroti akaenda kumba nemi muchadini muchaenda munongonamatire chiupenyu chete vanhu vati yakatambika yakatambika majeri anopera aiwa tinotenda mama maita basa rinopera jeri tichatozosangana zvakare kudanga mvura uhoma kuti rukira zvidhori izvi notenda
ndofunga manzwa kutaura kwehama neshamwari dzatataura nadzo mukati mejeri vachitaura zvingadai zvakakonzeresawo kuti vasvike panzvimbo ino, asi isusu hatina mazwi ekuti tikwanise kujaja hama idzi kuti zvawakaita zvinhu zvakashata, asi chatinongotaura navo kuvapawo mashoko eadvice, ivo vachitiudzawo zvinhu zvavanovimbisa kuti kana tazobuda community ngaikwanise kutigamuchirawo, uye chichemo kana chikumbiro chavo chavainacho ndechekuti dai Zimbabwe Prison and Correctional Service yakwanisawo kutipa capital yekuti tinotanga kuita maprojects ose avari kutidzidzisa. Ndofunga manzwa maprojects avataura, vamwe vari kuita carpentry, vamwe vari kuwelda, vamwe vari kuita saloon chaiwo, vamwe vari kugadzira zvidhori, kufidha nguruve, kufidha huku, ose maprojects ari kuitwa pano pamutare prison. Hapasiripo pega chete pari kuitwa maprojects aya, mamwewo majeri atiri kutendera. Ndofunga muri kuona zvese zvandataura pano zvichiitwa nezvimwe zvandatadza kudoma muzuva ranhasi, asi charamba tichikupai chirongwa ichochi kuti muve muchidakadzwa. Zvingadai vamwe musingatozive kuti hama dzenyu dziri kurarama dziri muusungwa, zvinhu zvinenge zvakangoitika, asi chakakosha kugamuchira munhu nezvaari. Tichizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagochiti Chisarai. Komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.